pano. Ndiri mutoro wenhawo ndinonzi Sylvester Tapfumane. Ndiri kutaura nani panapo? Praise Mudoti. Praise Mudoti. Tinotenda zvikuru kwazvo kuti nekuti pamukana wekuti titaure nemi. Mave nenguva yakadii muri muno mubhindura prison? Pabhindura ndine almost gore. Mune almost gore? Ndakabva nekuHarare. Makabva nekuHarare? Alright, ngatitange nekudzokera kune zvakaitika musati mauya zvakazoita kuti muzoya kuno muzopinda mujeri. Chii chakaitika? Ini mhosva yangu ndeye motikari idzodzi. Ndinogadzira mota panze. Ndinogadzira mota panze? Yeah. Okay. Saka ndiri kuHarare ndaitenga mota ndichitengesa. Dzine dzakaita accident kana kuti dzine dzagarisa kari nhasi chaibi. So takazotenga mota dzisina mapepa kumvuru. Mota iyo ndiyakazondisungisa iyo. Alright. Yanga iri kumvuru. Samapo makore mangani? Vakazonditonga 10 years. Vakazondibvisira ona kasanyifa ndichidhonza 4.8. Alright. Tava ndagara zvekuma 2 something ndauda kutobuda ngatitaure zvamakanzwa imimi muchipuhwa mutongo wamakapuhwa. Chii chakatanga kuuya mupfungwa dzenyu kekutanga? Ndakatofunga kuti handichabudi jeri. Munhu handisingarizivi. Asi nenyasha dzaMwari ndakati ngadaiwa jeri rinopikika ropera. Plus ndakazodzidza kuti mhosva hadzisi kupanze. Nokuti usati wapinda mujeri sezvamakatite izvi. Zvinonzi mhosva mune musingachizivi because mhosva dzakawanda. Dzotongoparwa vanhu vachidi vachifamba. Asi asingazivi vari kupara mhosva. Ndakazotoziva ndamujeri kuti ndaitopara dzakatowanda kupfuura dzandingatozisungira. Tenga zvinhu zvisina mapepa kana kuti munhu anokupusirai mota senyu okuti mhanyira kumashops munotengera chingwa imi mine musoro munhu mbuti omiswa ikoko bhanzi musoro ndewani watowake munhu iyeye ndo zviri mutemo izvi. Imi mukazofonerwa matoziva kuti hanzi ari pamapurisa matoziva kuti mune musoro watoti ndamhomba mota iyi handizivi. Kana kugadzira mota kwandiri kuita ikoko iyo ndatokutanga ndatobvunza information yayo kuti ndeyawo zvishuwa here because munhu anouya oda kuchinjisa zvinhu zvemota achiziva kuti mota yakabiwa ikasiyirwa iri pandiri ndeyangu zvinozosungisa futi handizvo. Ndaakuziva futi kuti vada ndigadzire mota ndichagadziri pasi pemuti ikabiwa matayi ndiinayo matayi am responsible for tires. So ndakadzidza zvakawanda nekuda kwejeri asi jeri rinopera fobo kunguwa nangu ari jeri vanhu ritori mukati atovhariwa isi tiri kuno togadzira mota dzevanhu inyaya kutoteedza taiziva asi mota ndakatanga ndigadzira ndichitori panze asi ine zvahandi kuti advhanza because ndikuendera mberi nebasa rangu. Imi mamune kosi yekusvika palevel ipi yekugadzira mota vakaita zvokudzidziswa here pasi pemuti ipapo kana kuti makamhema zviendera kuno? Ya zvakaitika kuti indakadzidza zvokuenda palevel yekuita class 1 but 2012 ndakazoenda kuSouth Africa ndasvika kuSouth ndakaita inonzi electronics dzaya dzemagetsi kuti ndakakwidziridza chikoro changu mbichana. Ndabva ipapo ndakazodzoka kuno kuZimbabwe ndakazosungapo that is 2018. So mune zvemota ndakatidzidzei mbichana ndotoda kutowedzerawo but ndine class 1 mota kunoku titori netarisiro yekuti muchadzidza muri munomu. Ya kutowedzera rudzidzo moto yangu totogadzira iyi suspension yandiri kuita kukonda rava engine service. Mazoneshuta zvineko apa naitoita suspension ndakutodzosera mota yotoita perfect then kana iwo wadzivadza ndikuudzai kuti ai hapasati pane chemo dhindura yese ndindototemba. Saka pfungwa yenyu imi muchitanga kupinda mujere maiona jere senzvimbo yakaita sei imimi? Taikwanisa kubikirwa sadza nesimende kunoitwa sei but ine hema dziyadzi jeri ritori nzvimbo inoitwa rehabilitation inodzidzisa vanhu but yanyaya yekuti unozvionawo sei uda kusiya here kana uda kuenderera mberi. Imi kunze kwezvemota zvamagara muchigona kugadzira uye zvamuda kupfuurira mberi muchiti mune zvimwe here zvamungada kudzidza muprison zvamusina kunge madzidzawo kunze imimi? Ya prison ine makosis akawanda zvakaita sana kweudhingi ukagadzira mota unoda kuweredha ndikutotanga kudzidzawo pano kuna mwashefa watoenda zokuweredha totozvidzidza gadheni iyo gadheni mutoona andoziva muri wototodzidzwa urima zvechikoro ndikutozvidzidza nanhasi zvinhu zvekudzidza zvakawanda mujeri vana matoma totogerawo nepapo nofana kudzidza futi kuitira kana mota chinzi munyika yana yakatenderwa motikari wakurimo ukati wakuitawo zvekurima. Imi mashoko enyu kune maprison officers nevetungamiriri vese vakanangana neprison nenyaya yecorrectional services iri kudzidziswa maskills kuvanhu munoti chiiwo imimi? Ya vari kugona but chataikumbira vanhu ndechekuti
vatitumirewo zvinhu zvekushandisa. Haimona inotogadzira mota panodiwa zvipanera, panodiwa anonzi madiagnosis machine, zvinhu zviri technical, zviri advanced, so that ndikabuda mujeri handinogadziri 404. Havasina ma404 vanhu, vane mabenzi vanini. Saka ivo vakuru vemaprisons aya ngavatenge mishinari yekuti kana tiita makosi atiri kuita toita tine mishini iri kufambidzana nenguva kuitira paunobuda paya unongobuda uchienderana nevamwe vachadzokeri kunoparamura. So imimi tichitarisa chikumbiro chenyu chamuri kuda ichochi matizita munonzani? Praise Mudoti. Praise Mudoti. Kune vanhu vari kuona hongu prison ine zvimwe zvainokwanisa nezvimwe zvaisingakwanise, asi tinotenderwa kuti imimi kana muine chikumbiro kune macorporate world, makambani vamwe acho anotogadzira motikari, chikumbiro chenyu ndechekuti mupuhwe chii nechii zvitakanangana neprison yepano pabhindura zvigouya zvichizosvitswa pano? Ya ini ari mwana kudzidzisa mukomano tagadzira mota adaro. Kune vamwe vanoda kutodzidzawo zvakare vakatiigira zvinhu zvakaita sema 2 box complete set nemaspana akakwana kana kuti masoketi kunanzi multiplying sockets, kune maspanners, majidos, vakatitengera zvinhu zvakadaro. Matestimeter nandasiya hangu yangu mukati ndinayo matestimeter ekuti tinga tichiziva kuti magetsi kana aibva apa achienda apa uye anofanira kuzozvinzwisisa apa ndeni ndichisunga inini achiona but pamba ndozomti ita iwewe but patestimeter vanga achiona madigit kuti iri kuridha iri kuita sei kuitira mangwana kana ndisipa pano pabhindura zita rewekushop harifi pane wekushop amotona imwe mota iri apa yakangosara zvinhu zvishoma shoma yotogadzirwa yoenda. Saka tichidawo maspana, matestimeter, votitirenowo futi madzisha acho kuti vatorowo mukosi dzacho varipo vakatozvita makosi but afanira kunge vakawanda kuti ati nditogadzira mambo achitogadzirawo vasungwa futi towanda vari kudi vari kugadzira mota dziya dziya zototi tese tipesa taane ruzivo tinokodza kuti vanhu vadzoke mumajeri especially pamune mambo wabuditsa pami kuti vanhu vari kudzoka it's because of situation. Wabuda panze uruda chikafu uruda chi mari hapana hadzizama dzedzo nokutama but kana munhu akatobuda chinzi nhasi ndakubuda jeri makanonga pabhindura akuenda tikumbowo 2 box yekuti anotangira apa unosungwa sei nongapuhwa zvinhu zvekushandisa but so far zvinhu zvakati shotei vakatibatsira nezvinhu zvose makambani makuru hatinobatsirika. Maita basa Mr. Mudoti, thank you so much. Murambe muchipfuurira mberi nebasa renyu rakanaka. Aiwa tinotenda zvakanyanya. Tinotenda. Imi ndimuri kutrainwa navamudoti. Ndikada kuziva kuti zita renyu ndiani? Nini ndinonzi Knowledge Makelele. Knowledge Makelele. Yes. Uyakhuluma ini Knowledge? Makelele nafunga tichindevere. Tata titotanga kutotaura nechindevere. Aiwa pakanaka. Mhosva yenyu yakaupinza muprison yanga iri ichi? Changu nde underage. Kana muchiti natsotsanangura underage kuti chi danana nemwana anga ine 16 years. Saka ndakazosungiswa nevabereki vacho. Makatongerwa makore mangana? Nyaya yakatanga ichinzi rape but zvakazoonekwa kunzi nemusikana taiwirirana, saka kudari yabva yazonzi underage ndobva ndatongwa 3 years. Saka ndakazobvisirwa nejeri gore zvireva kuti ndikupika 2 years. Saka izvozvi ndane 14 months. Saka zvichireva kuti kwasara 6 months. Kumushando kwani? Ndobva kuchiweshe kwagweshe. Imi makapinda muprison muchiziva zvokugadzira mota kana kuti muine chido? Muprison ndakapinda ndisingagoni kugadzira mota but ndamunomu ndakasangana nemukomana anonzi Mudoti abva andikurudzirawo kugadzira mota izvi zvikava zvinhu zvandakafarira ndobva ndangotanga kuti pese paanenge achigadzira mota achipota achingondidzidzisa. Saka izvozvi ndakutogenawo experience, ndakutoita njizowo ma 1 2 3. Zvimwe zvamakukwanisa kugadzira muri mega asi ipo Mudoti ndezvipi? Izvozvizvi sesuspension chero asipo ndogona kuisungirira, chero akangosiya aibvisa pasi papa ndogona kutoisungirira ndotoimisa zvainofanira ngeiri. Zvizoita tikaenda kuinjini kana kuchinja mapistoni nekudii zvizhinji zvacho ndokwanisa kuzviita yasipo. Handiti mamwe makosi amuri kuita ndeapi kunze kweiyo iyi yamuri kuita yemota mechanics? Ini ndichipinda pano pabhindura prison chandakakwanisa kuita, ndifunga ndakanyora form 4 yangu panze 2005 ndikafoira but ndakazonyora last year COVID ndakanyora 5 subjects
ndikapasa 3 ndikafoira 2 saka makorokoto ndakapasa maths ndakabuda neB, English ndikaita C, then accounts ndikaita B. Saka ndo zvimwe zvandikaita ndiri mujeri. Okay. Saka ndinozvitenda izvozvo. Tinotenda. Saka imimi nezviri kuitwa zvamuri kuitwa ma-skills development ari kuitwa muprison, imi munotiwo kudii nawo? Zvakanakisa because ndichipinda mujeri ndatofunga kuti pamwendo wokunoperera upenyu kuti kutoona kuti totanga kwezvinhu because ndakutoziva zvimwe zvanga ndisingazivi. Izvozvi ndakatoita kosi imwe pastoring zvokuti zvikafamba zvakanaka pabvunzo dzatainyiwa ndotogona kutobuda ndane diploma repastor. Tinotenda. Asi makauya muno muchinamata here? Kwete. Makatozozvidzidzira mamuno? Ndakatozotendeuka ndamuno mujeri tsama ndakwanisawo pakuita kosi yepastoring. Handiti? Aiwa, tinotenda. Mataura zveupastor tiri kuita zvemota mechanics, mukati zvimwe zvamuri kudzidza ndezvipi? So far zvemechanics izvozvi ndo zvandikunyanya kuzivisisa stereki. Handiti? Ndo pandikunyanya kupedzera nguva yangu ipapa zvokuti pandinozobuda 2022 ndinofanira kunge ndane experience nokuzivawo pekutangira ndichinge ndabuda nekuziva kuti mhuri inochengetwa sei kuburikidza nebasa remechanics. Imi makamaroora here? Ongu ndakaroora ndine vana 2. Naika. Mudzimai ari kwakweshe? Mudzimai ari anogara munombindura, ndogara muaerodrome munombindura. Tisati tapedza chirongwa chedu, pane vamungada kumhoresa here vari kunze? Ndoda kumhoresa sister wangu anonzi Catherine Makelele anogara kumabvuku nemudzimai wangu Primrose Bamu anogara muaerodrome imomo, naambuya wangu Mai Bamu naatezvara wacho nevana vangu vose vari vaviri ndo vamhoresa. Kune vakakanganisika nekuda kuuya kwamakaita kuprison, muda kuvati chiimi? Ndinongoti shingai nekunamata zvinhu zvakaitika tikaramba tichinamata Mwari anotigonera dzamara tichibuda. Vabereki vamakakanganisirana navo mashoko enyu ndeyekuti chii? Ndinoti kutadza kwandakaita ndinokumbira kuti vandiregererewo pamhosva iyoyi. Pane zvikwanisiro zvamusina Mudoti vambotitaurira zvimwe, imimi zvamuda kutaura zvimwe ndezvipi zvakashota kuti basa renyu rinatsofamba zvakanaka? Kunyanya pama-toolbox anenge ane maset ese ezvinhu zvekushandisa panapa ndo zvizhinji zvatisina. Sekunge andimukona sepapa takajega mota yedu nematombo, majegi ndeyekutokumbira, saka tikawana zvinhu zvakaita semajegi zvatogara tinazvo siri zvokukumbira basa redu rinyatsofamba zvakanaka. Saka tikawana zvinhu zvakanyatsokwana zvekushandisa zvinenge zviri right. Aiwa, tinotenda. Maita basa zvikuru. Maita basa. Thank you. Indoitwa CCO Chitiyo, ndinosenzera pano pabindura prison. CCO kaisa hatichaziva kuti Chief Correctional Officer Chitiyo. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndinoshandira pano pabindura prison. Ndine motikari iri kugadzirwa navakomana vaMudoti naAngoni. Chinotifadza ndechekuti vakomana kana vachinge vasungwa vaine zvavanogona, tinenge tichida kuti varambe vachienderera mberi vachizviita, especially mabasa emaoko sezviri kuita vakomana vari kuita zvemechanics. Uyu Mudoti ndiye anogona kuita zvekugadzira, saka akutodzidzisawo vamwe vainawo mukati meusungwa kuti vagonewo kugadzira, kuti kana vachinge vabudawo mukati meusungwa vanokwanisawo kunobata mabasa iwavo vachiriritirawo mhuri dzavo. Saka izvozvozvo zvinoita kuti nyaya yerehabilitation ienderere mberi, kuti munhu adzidziswa uyawo akabuda akugona kubatawo nemaoko ake, haadzokeri mukupara mhosva, anonoshandisa maoko kuti aone cheuviri. Saka pano tikakwanisawo kuwana vanotibatsira kuti tive neworkshop yakanaka, kuita kuti vanoita zvemechanics, vanoita zvewelding nemamwe mabasa emaoko akasiyana siyana vaone pekushandira nematools ekushandisa, zvinoita kuti vasungwa pasawana anobuda asina chaanogona panyaya dzekubata kwemaoko. Ndizvo zvandingataure panyaya ino. Imimi paselection yemacourses imi muri kucorrectional services kwacho ndimachief acho ariko
Can you take us through briefly process yacho kuti munhu achinge apinda anochanelewa sei ku-skills development? Munhu kana achinge apinda chinoitika ndechekuti hani matoona kuti motikari yangu iri kutogadzirwa panapa. Pavanoitwa mainterviews vachipinda, mumwe anotaura kuti ini ndinokwanisa zvakati pamabasa apa ekuita, wese apinda ndinokwanisa kuita zvakati. Saka zvinhu zviye zvinotonyorwa pasi kuti munhu anogona zvakati, munhu anogona zvakati. Then isusu tutoriwo nepersonnel inokwanisawo vanhu vanoita mabasa iwawo, ndo vanozotanga kusenza nevakomana vaya vachivaona kuti zvaaitaura zvezvi kuti ndinokwanisa kuzviita anozvigona zvechokwadi here. Munhu achiri kuda kudzidza here kana kuti anotozvigona. Kana achiri kuda kudzidza vanokontinya vachidzidzisa kuti asvike padanho rokuti akugona. Kana achizvigona anotopindawo pakati petimu iyoyo yekutodzidzisa vamwe. Ndo maitiro atinoita. Kune reward here inopuhwa munhu anezenge achidzidzisa vamwe, kungobvunzawo semunhu angori chirema wasingazivi zvinoitika mukati? Ya, zvine malevels akasiyana siyana. Panapa tingataura hedu tichiti reward yekuti tinototi kana waita izvi tichazokuti sofa panapa tisati tasvika palevel ivovo nokuti hatina workshop. Asi kune vane workshops basa iri rinotokostwa richitobhadharwa zvokuti tinototi chero imi mungauya nemotikari yenyu inotoita sei, inotogadzirwa mukati mejeri ichitogadzirwa nevasungwa ivavo. Saka vanotokosta kuti imari yakati. Saka musungwa iye anenge anhirikini aita basa riyai anotopiwawo chidimbu chemari yaita sei, yakostwa iyai. Kana paanenge akubuda anopiwa mari dzake dzaanenge akashanda, otoona pekutangira apanze. Saka chikumbiro chenyu izvo ndakunzwisawo kana neniwo, chikumbiro chenyu kucorporate world takanangana futi nenyaya yeworkshop, izvo ndanatsonzwa kukosha kwayo, achidzokorore. Chatinonyanya kukumbirisa ndechekuti kucorporate world ndechekuti pakautawo vanouya kuzotibatsirawo kuti vakirawo workshop nematools anoshandiswa mukati meworkshop akaita kana vari vekugadzira vemotikari vemechanics, zvipanera nemamwe maother necessary tools anoshandiswa ipapo. Tine vanoita zvewelding zvakare, vanodawo mawelding machines nezvimwe zvinoshandiswa ipapo, magrinder nezvimwe zvakawanda wanda zvavanoshandisa mukati meworkshop. Kuti sepanapa iritori jeri rakakura, tikange taane workshop vasungwa vedu vachadzidziswa vakawanda kubata maoko, mabasa emaoko. At the same time pane vanenge vakugona vaya vakutowana mabasa vanenge vachitoita vari mukati mejeri, paanotobuda otopiwawo mari yake yaanobuda nayo, unozvitengera matools ekuti aramba achiita basa iroro. Tinotenda zvikuru kwazvo nekuti wanisa nguva yekuti titaure nemi tive neruzivo rwebasa rakanaka riri kuitwa neZimbabwe Prison Correctional Services. Tinotendawo nekuuya kwamaita, tinoziva kuti nokuti mataura nesu muchatibatsira kuti tibatsirike muchitaura necorporate world. Tinotenda zvikuru kwazvo.